It was a direct telephone call to Chiseko. Mutuma akiuza mwana komana wani wanga chairman wechi chito ka reference akiuza mwana komana wani Chiseko sa chairman wechi ndodana yake chairman wechi kudanga akiuza Kasima aiti musamuchinja because aiti ala chairman wechi bekakhuluma ngechairman ndoza mekena bishop Chiseko akati zi hizi under the time nacho it was a call uya Chiseko ndiye akaudza Kasima Chiseko uya kuti tamane mutuma nyora pachi nyora pasi tusakanganwe kuti ungakohlwa ndokubva nyora zvinhu zvipi zvinhu izvo zvanyora wabhanda Africa yedu amen ndota muna Chiseko ataura kuti zi anoziva ndikatore mbono pamberi pani ndochini chimutuma akataura kwaari amen kuna vanhu vachida kunyengedza vanhu vari kumberi kufront line vanozati masoka ndechi nechokwadi asi voti tingatora tingabasei vanhu kodwa bengazi ukuthi bangachontsha kanjani hatiti tsamba ndiyagadhini chi ngoba bathi incwadi le Africa mutu mwaita gadhini boy kutanga nhasi asi pataipinda maaccident vaitibasira pataita mutera nemhasha singazveri vana vaitini aitibasira kuko konke lokho pafoni pakutongofona kuti mukadzi wangu haazvari kana kuti handizvari ndiri mhanye mhasha handizvei kutongodzi zvaita mwanangu konke lokho kwenzekile Pauro akatumirwei anikizani musapauri kuti ndinoda kubasa iri mashoko evodonini wotopona gerozi imwe chete basa rimwe chete mwari umwe chete ndiye akaronga chechi kudenga handizvei ndo imwe chete imwe iyoyo Africa yedu Mwari ndi Mwari regani kuti Mwari ndiani Mwari anoti taita maningi taita njerenesi katata ndebvu dzakareba Mwari hadini akataura kuti waita chivi chiuchafa uchangofa usazofa Abhi akaudza kufa kwake nani namuprofita eri anozva zvikanzi iwewe watora munda waUria iwewe muzambiringa yake ukachiva kaita zvinhu izvi ukamuuraya vakavanzika naika enda unodza murume anonzi nekuda kwechinhu chaita chipi achaura vaindise mumana vaita muranda munhu wani waMwari ani Naboti Africa yedu you see zvikano charyiwa neshiri iwewe Eria akabva angwara noti pakabvadini akabva angwara nokuchema zvinhu zvani akavuri kuita marodhi anizve kuzvireurura mari ndiregererei ndakavhurigwa nemukadzi wangu nditore muzambiri mundu wamuzambirika wani waNaboti ndigomuuraya nokuti angara pari munda wani nokuti ati nhaka iyi aingapuwi munhu udiyevazwa vani Africa yedu chechi iri haringatorwi neBOT nokuti nhaka yaJehovha Africa yedu chechi rati African haringatorwi nokuti nhaka yani yaJehovha yakapuwa muna Pauro mwana wechi munda usingapuwi munhu Africa yedu ndosamana vanhu vane nharo kuda vanhu vane shumba vamwaine hasha zvakaoma nguva yatiri nei we are still in the revolution nokuti vamwe muri kuteerwa muchechi munomu chinzi ndenhema mukuru ndini and part of it taona ndiye ataondopuwa basa racho musamuchinja muchi ndewechirayiro kana pabasa ripi iyeye nobvaenda mberi aitoti musamuchinja kuudza Chiseko Africa yedu tsamba munongoona apa muzuti wati appendixiki Kasima achidini kuti anenge agere nemutuma wangu 24 hours akufa mumwe murume wayo wakomana anenge ari kunze kupika nezvinhu zvabade Kasima anenge ari papi kode ichiitwa so kuti Mwari musimba rani simba rake Africa yedu anauri pachechi handichavanikwi nekuda kwezera rani asi kana ndisipo mukuru wenyu mese kana muri pachi mukuru wenyu kwanonzi mese pachikana muri pachi Alfred kushamisa mazha mukuru patanzi mazha chi ndopo paita justify kuti mukuru ndiani ndingoni justification comes on nekuda kwokuti ngoni mukoma wani akaita bari kakazviitire murauka mukadzi umwe chete ndomurau Africa yedu justifichi pafoni apa Africa yedu mukomana achidini zvakaudzwa zviyazo kupota achinyora Africa yedu shoko iri nderecho komajongoro munomusiyire iwo kumwisa muBOT umo angakupedza chi
asata ndintori mukuru wawe yese vanobatsira ini kuti recreate Africa yedu ndotaya kuti papi pana kuti recreate Barcelona, kuti recreate Mhoba, kuti recreate Twadvanze, kuti recreate Spring Sea Africa yedu. Musanyepe wana mai ninga kurumero amanga endai kwasema chizwasa maneshi yezvi vakuti no asamba ndiye chokwadia, asamba ndiye chokwadi. Vaona tafishara mbiki exhibit yapo kodwa iqiniso selikho. Unoona munhu ari kubhuya tiri kwasamba ndechi Wabona owase yefo kuri uchiugarire iko ubona ukuthi incwadi yeqiniso usahlalelana. Nobva azobvunza kuti kana kusamba muchini ndiye chokwadi eke ndiye mukuru wenyu muri pachechi munoromberei mimango magumano anosari gumano revanhu vemutumwa yedhi African disturber Africa yedu. Pandari kuri vanhu achizodzwa akatumira mapurisa pachitando kuti vazopazamisa kuti vanhu vasazozwa na-AK akapuwa basa iri Africa yedu is now like an opposition yachi ya opposition kopoza mutuma kopoza Jehovha tinobatsira vanhu vese vari pano itezvamboita vezvati tikupokana nechi nemutuma Africa yedu vari ngakubatsirei mutasiya vanhu chani chai mari mutuma munhu wejasi munhu wefairness akapa mwana wake umwe naumwe basa rani basa rake wechirayiro uripo titire kuti aite chairman ari kumhura mazikoma ake achairman wechechi imba diki 100 kuimba homba ifana kwa mkuru saka mtumwa paro mwa Africa achichema aichema amen kwa yose kuti ndoda kuwana vanokwana muchanza waiziva zvichaitika muchanza mucharamba kukwana vanhu wazviona amen amen waiziva kuti ndo zvichaitika amen zvino mwari wokudenga ngatibatsire amen nokuti zvakataurwa kare amen mwari Abrahama nyika yakudi yakuguma ichiguma ikumi makangowanda amen kunopinda chitsama chidoko doko amen mwari ngatibatsire vanotenda kumashoko omutumwa ndochitsama chidoko chaidzidaina hako ichocho vanokwana mundokuenda noti ishe ndo vandakauya nava avo vose vandaifamba muchivadzidzisa vasingadi kutenduka mwari ngatibatsire. Ndiro shoko rakatora mutuma 2013 mutuma achipinda muno matakura muno first chirairo paWinterveld akati nyika inei takai mwari divai nani chikaenda shaiwa wanda hadza chi chanza changu ichi akadzokera kudzimba vakati South Africa kuna church very fun paenda pakupi South Africa kuna chi kuna church asi dambudziko kuda mari noupombwe zvito zvakataura kuda mari nechi chikaenda shaiwa vanhu vakazadza ndakatwasondika muda kuti mutuma anda kudziwa koma zvikaenda shaiwa ngazadza chanza chani chanza changu ichi zvikanzi asi nawo kwandechi upombwe nechi nemari kuda mari iko ndiko kwaurayo chechi munhu uya nechi oya nemari opa munhu oti ramba kuti vamurwa na AK keke akazviisa here akabvisa AK anonzi ndiwe mukuru wevanhu vose kana ndisipo pachechi vanhu pachi hakuna kunzi kudenga Africa yedu anotobatsira ini ne-AK wacho nemabhishopi nevafundisi nebhodhi yacho Africa yedu nemunhu wese Africa yedu. Saka be careful, rambai mashoko emutuma achisema achiziva kuti ndechokwadi vanorashika yasi ndechi ndechokwadi Africa yedu. Mwari ngakubatsirei vanomutenda vangadini wangu amen chokwadi gara muchechi nekuti chechi ndechi ndechokwadi chinangwa chekwamuchechi aizopedzera muteerera ndichekutenda kudenga ndomisheni yechechi ndomisheni yakatumwa parumasha wei izvo zvakumisira matambudziko neuku wachishayikwa mabenefit basa rakafanira kuita kutoridza Jesu nekushamisa kuponesa kwake yati recreation of Africa norera vana vari kumanivhesiti yunivhesiti yairiwa ndemo yamutsende kwete yemapepa kwete yemayangu yamutsende yekurambira pazokwadi yekugamuchira kune vakatumwa parumasha wei saka vanhu imimi garai muchechi yakoni dambudziko gara muchechi kunechapera nekuti uri muchechi yechokwadi zokwadi chakusunungura Africa yedu nekuti kuya kwechechi kuti vanhu vaende kudenga kuti vanhu vaende kudenga ndo chinangwa chechechi usaziva kufa kudzai Jehovha tinopenda Reverend wapedza kudzai Jehovha.